pamusoro edare Mambo Mutasa. Inini ndiri sabhuku Mupita. Ndinogara newana wa14 inini ndauya pamusoro pedare Mambo Mutasa nenyaya yangu yekuti vana ava vakandita handisi sabhuku wavo, havana sabhuku muvhireji. Saka vadare izvo ndakabva ndanyarara pakazonzi kunodiwa mafertilize masabhuku nyorai vanhu 9. Ndakabva ndanyora vanhu vangu 9. Ndanyora vanhu vangu 9. Vanhu vaya fertilize vanhu vaya vatovaunganara. Baba vakabva vauya vakati ngeesabhuku sindina kunyora zita rangu. Ndikati aiwa handiti ipfumvudza, tinoenda nemazita vanhu anenge adini, anenge atanga mberi. Handiti kuona zita rako rirapei, zita rako harisati rasvika. Ndikabva ndanyarara. Akapopota akadi ndakanga ndakanyarara. Saka inini ndakatovarayirwa ndakagara. Ndopaakabva atora tsumba yangu iyi. Ndopaakabva ada kundirova nayo. Inini ndanga ndakatogara. Saka pakaita mumwe mai anga ari padhuze neni ndakabva abata tsumba iyo. Saka inini ndati ndiuye kuna Mambo Mutasa kuti saka usabhuku hwacho ndinohushanda sei kana ivo vachita havana sabhuku. Saka ndinoita basa navo sei kana ivo vasina sabhuku. Saka ndozvandati ndiuye kuti kuna Mambo Mutasa andibatsirewo kuti ndodi. Apa arutaura ndiana akati ana sabhuku murume here kana kuti mukadzi? Murume ndiye aitaura. Saka mukadzi gara pasi, murume ngaataure. Musha unotongwa nemukadzi sei? Ndamira pamberi pedare Mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare Mambo Mutasa. Zvese sande zvechokwadi. Sasa nditoa ndezvechokwadi. Iye pachabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ndibatsira. Mwari ndibatsira. Inini pamusoro zvese zviri kutaurwa nambuya Peter Nabuvera ndambobata chikoda. Inauye kuti ndakangobvunza kuti ambuya zvamusinawo kunyora zita rangu. Zvati isu takati tiri naine kwamba zvationa zita rangu zviripo ndozotambira urimi kwete kuti ndakabata chikoda. One 40. Saka yose yongoro zvipo ndio unofanira ngori 9 watanga kuchizwa sabhuku. Inini kutongopomerwa ukuthi ndio wataura iwe kuti wati iwe ndakabvunza kuna sabhuku kuti wanhu 9 zita rangu aripo sei. Ndo saka ndakubvunza kuti mu village mune vanhu wangani, ukazi mune wangani 40. Handiti ndikakuchikubvunza mubvunzo kuti sei uri iwe zita rako iwe ndio unofanira kutanga kukwana iwe. Sei usikafanira kuti iwe kupedzira number 40 uchida kuti iwe number 2. Bindura. Maybe urikwanisa kutaura here kana kuti kwanisa kutaura sekutanga kwanga waita tongopa mukadzi wako zvotaura wotongwa here wako zvitakatarisa urutumwa nemukadzi. Saka Bindura uri kunzanza tei? Bindura nyaya yakanga yakataurwa ndeyekuti munhu akatanga kuchera makomba iri nyaya yepfuvudza. Kandi munhu akatanga kuenda kuchera makomba epfuvudza ndiye achaenda kunotanga kunyoresa kunani kuna sabhuku. Alright, pakanaka ipapo wakaziva sei kuti ndiwe wakatanga? Angakakupa basa rekuti ufambe munharaunda uchitaurisa makomba evanhu ndiani? Aiwa, isusu takanga tatotaurirwa nani ngekuti munhu wese tataurirwa nemudhumeni wedu kuti ndo zvinofanirwa kuita kuti the first anotanga kuchera makomba. Izwa ndo pandikubvunza ndati iwewe sei uri kuti iwewe wakatanga ndiwe wakatanga kuchera pawanhu wese warimo, pawanhu wese 40 sei uri uzviti iwewe ndiwe wakatanga kuchera? Changamire wangu inini hangu ka ndida kutaura chokwadi kuti izvi zimwe dzacho nyaya dzi pindura nyaya dzipi? Pfumbudza. Taura nyaya yako yepfumbudza. Mbuya haana kunyora asi iwo uritaura kuti mutemo wemakataurirwa nemudhumeni ndeyekuti vanhu vachatanga kuchera makomba ndo vachapiwa chipfumbudza. Ndizvoka? Ndobva ndachikubvunza kuti iwewe sei iwe uri kuti iwewe waifanira kutanga kupiwa, wakaziva sei kuti wanga uri among those people wakatanga kuchera makomba?
unongonitaura kuti mambo ndakatenderera mutana wese ndichaisa kuti wakasina kuchera makomba ubva ndoona kuti ndakakwira saka kana usina kutenderera saka wakaziva sei simba racho akaronepiwe ndikubvunza sabhu ini mambo handina kumbonge nambovuma uzati dzimwe idhifo wamangarirwa kunovabvunza kana tachingoripo ndiri panhanda kana mbovera ndambovabvunza kuti masema ndiyo ivo ndo vakatonditi aiwa izwa wakunyepa pawatanga kutaura watiwo ndakawabvunza kuti sei zita rangu risiripo wobva wazoti reason wai ndakawabvunza is because ndandataurirwa namdhumeni kuti munhu achatanga kuchera makomba ndiye achapiwa chii handizvo usakanganizva ndiri kuvhunza zvaunenge wataura ndipo bvunzi zviri kubva kubinga guru chete zvaunotaura iwe ndizvo zvimwe ndandokubvunza wastika sabhuku mukadzi wako ngaambosumuke batsirai baba sumukai batsirai baba ndamira pamberi pedera mambo mutasa ini ndamira pamberi pedera mambo mutasa zvitsasana ndezvechokwadi zvachataura ini ndezvechokwadi ndichabatwa nemhosva ndikanyepa ndichabatwa nemhosva Mwari ari mubatsiri wangu inini ndiri kutsanangura pari kutaurwa pekuti ini ndakangoona samuntaura kuti muna sabhuku here imimi kuti mbumirai imimi hongu sabhuku wenyu ndewapi sabhuku wangu ndimbuya mupita munovateerera ndinovateerera zvatawana baba mazvizwa ndazvinzwa zvawataura hazina baba wataura kuti anzi anga ari makomba epfumbudza akanzi atanga kuchera makomba ndiye anotanga kunyorwa ndo zvawatsanangura saka imimi makachera makomba rini isusu kutanga kuchera makomba pamba pedu tinotanga kuchera handisi kuti munotanga kuchera ndati makachera rini October wakanga wachera pamberi penyu wangani ini handina kuona pakange pacherwa saka sei murume wenyu akakwanisa kuzonobvunza sabhuku kuti sei zita ramusingazivi kuti makachera rini vanhu vari pamberi penyu wangani ishe wangu kuti ini pachacho ndakachera makomba paOctober handina kutenderera issue is not about time yamakachera makomba. The issue is about one makabvunza sabhuku basa rake kuda kumudzidzisa basa rake because according to the plan yepfumbudza vanhu vanoleader pfumbudza ndi agritech chi officer nasabhuku nani naishe anozodhinda pepa rakuenda kwaDDC ndishe asi vanhu vanenge vaita zvese malist takamira zvakanaka here ndo vanhu vanoda kutauriwa. Agritech officer haana futi maruramiro ekukutaurirai imi kuti imimi munofanira kunga muripo kana kudii. Sabhuku hapana nokutaura munongoverengerwa list muswe kuzi nhasi wari kuhora ndinhinginani. Hapana anofanira kuuya uchikutaurirai kumba kwenyu kuti imi munofanira kunga muripo asi mabviswa ndisabhuku kana mabviswa ndiishe. Agritech haina authority yobasa rayo inoprovide secretarial duties. Andizvo basa reagritech kudini kunyora zvekutaurwa ndiishe nani nasabhuku nechi naiye achiisawo input yani yake asi iye ndiye chi ndiye munyori. Saka kana makumupa simba imudhumeni rekuti ndiye hakutonga sabhuku ndiye hakutonga ishe ndo pane dambudziko renyimbo. Ushamwari hwenyu imi namudhumeni wakambomira sei? Hatina ushamwari namudhumeni. Hamuna ushamwari. Hamuna ushamwari. Hatina mudhumeni tinokomuziva achi. Nyaya yenyu yakaisa kunaka iri very simple. Nyaya yenyu ndeye insubordination. Nyaya yenyu ndeye insubordination. Chamunofanira kuona kana makatarisa mbuya hamusi kuona age yauba. Muri kunzwa? Muri kuona zita raainaro. Because if you look at the age yake munokwanisa mafunga kuti makangwara kumudarika because of your age. Asi musina kudii? Musina kungwara. Because chinoti angwari kudarika imimi ititle yaainayo yekuti sabhuku. Nebasa ratino expect ainisa mambo kuti aite.
basa rake hombe ndere kutungamira imimi at grassroots level kukuyananisai kuti mugare zvakadi zvakanaka zvekukontrorai akaona makudi makurasika senge zvomakuita izvo kurasika kwekuti munoenda kuvhunza munhu anofanira kukupa sadza kuti sei sadza rangu rauya na 10 risina kuuya na 8 mabasa andira ndati makangwarisa pekuita sei pekovhunza munhu ari kukupa sadza kuti sadza rangu sei rauya na 10 risina kuuya na 8 asi iwewo sadza mumba mako usidini usina chaunofanira kurespekta ruoko ruri kuita sei andizvo respekta ruoko ruri kugashisa usatarisa kuti hutsvuku here husvipa here une nyora here hauna nyora here une mabhambo here mukati kana kuti hauna iwe tora zvauri chete kubva muchii ruoko siyana nechi narwo mbuyawo ibasa rawo rawanga wachiita ramunofanira kumuteerera muteererei mbuyawo ndiye sabhuku kana riri bhuku iro ramurugara hakuna chamunoita imimi chisinga asakati go ahead iye mbuya rapo ndo zvatakamuisira iko kuti atarise vanhu vakaita semimi imimi next time pamunouya kudari panapa ini ndibva ndataura nevakadzi vese vari panapa I don't want this. It's an African. Kana mukadzi uchiuya pane vanhu vakawanda pane varume vakawanda kana pane vanhu vakawanda uya neZambia mudare muno handizobvumira mukadzi asina Zambia kuti agare pacheya and I'm surprised vamwenyu kuti hamuna tsika sei dzekuti munouya apapo wotoenda kugara cheya ndini ndiri kutaura ini ndiri kugara pacheya ndaona kuti une zvinhu zvinoita kuti ugare pacheya unofanira kuuya neZambia rako you sit down pass up ndini ndiri kutaura ini kuti sumuka gara apo enda utambarari pasi baba wakapfinya makumbo tiri kuirirana vakadzi muruko tiri kuona umwe ndambona umwe kutanga uya wakatopfeka Zambia wakagara uku wakuuya pamberi pangu inini wakubvisa Zambia wakanda Zambia kuti ndione stutu bag yako izvo handiri kuzvidaba mukadzi wese kana uri kuuya apa uya wakapfeka chii Zambia ndio tsika yedu hakuna mukadzi anobuda mumbachi zandu unosangana vanhu vakawanda asingapfeki chii Zambia ndizvo handiti saka bambo nambuya imimi mbuya uda kuti vanhu vakupe awa endai mupe mbuya uyu mbuya uyu kurakidzwa kuti muri masubordinates ake endai mumupe jongwe netseketsa ake muhamba muzosara nemari yake yebhazi ndati jongwe nei netseketsa nemari yake yebhazi yavo yara yakupi kunoko moenda kuti tareka mbuya makachembera henyu mbuya asi ndimi mukuru tiri vadoko endai muite izvo right mbuya sungai pane tsvimbo iri apo unenge ine criminal element iyi tsvimbo iyi yangaida uchaya buya yanga yagara yakatsoda ri pakandotsva hapo manhiri mwana akanenge asinzwa zvinto tsvimbo yacho ndio tsvimbo yamamuda uchaiwa ada kundiroisa nayo endiyo akanga aripo achiona muda uchaiwa ndiye akabata uripi uyai akabata tsvimbo ndiye arikuuya uyai right mbuya makaonei takanga taenda kunotambira ferezi pamashopu tasvika pamashopu aya pa inini ndiri mupurisa wasabhuku kuvhireji saka pese paindi pamafetiraizi ndinoita sei ndinoenda saka tasvika pamafetiraizi baba waya kwabva waya vachipopota ndakabva ndaenda kuna mudhumeni kumapepa ndaenda kumapepa kuna mudhumeni kuya kuya ndakazonzwa noizi iri kumasure kuyanyanya panenge pane rodhi pakati yabo yekombi saka mashopu ari uku mbuya wanga wagara uku ndiri kwerodhi ndandadzoka abva ndichimhanya chibva ikubva ndasvika ndichingosvika baba wakabva wasimudza mupini uyu wachida kurova mbuya apa chimhiri pamusoro ndiva ndabata mutupi uyawe ndakati mazuva boko wangu wakaita sei wakatosvimba vandati mbuya mukuona zviri kuita zvikuitika sei zviri kuitika nokuti baba wakubva kumasure kwese wakuita sei wari kungorinetsa imimi zvinyaya yenyu munozoita naye sei bva wambira naye kumasabhuku mamwe acho wachibva wasvika chibva wataura nyaya yekupi ikoko
wachibva wamboti tambotega timbogari tese tinyari zvinozodi mberi kwacho. Saka iwo ndakazonzwa vakuti ndakuenda kumhangara kwavo makoni ndekuti kutaura kwacho murume aita sei anyanya musi watakaenda tidare rese kumba kwake tichiona zvawaita patakakupa iwewe wakabva patakaita sei patakaupa wakupinda mukati kupinda musendi yechi yeumwe nemoto akapisa nyuchi dzanga dziripo mukuka wangu waripo umwe murume akadzikapira kuswa dzese ona zvawakuita izvozvi takaenda kuti dare rese dare rasabhuku racho ikoko chotogarise nyaya ipi iyoyo ndo paakasimudza bomuti nani nasabhuku handitongwi nani nasabhuku zvamunomona izvo auyi kumusangano wasabhuku kubva 2021 kusvika izvozvi so kumusangano wasabhuku hauyi kana bherekari hauyi mukadzi wacho ndiyeretseka uyu haaendi pane maripoti kubva kukiriniki kuenda nawo kuna sabhuku anongogara nazvo kumba kwake anabva kumba kwake ongogara nazvo abva kukiriniki ogara nazvo kumba kwake ataure sabhuku kuti zvi ndoti heretseka anofamba nasabhuku saka iye haaendi kunani kuna sabhuku anongonyarira ari kumba kwake saka inyaya yekuti iyo iyi muna sabhuku takatowana tanga tiri 5 tofamba nedare rasabhuku sabhuku ochanga ari wechi6 nyika ndiyamugabe ivharisi rako nyika ndiyamugabe ivharisi rako Mugabe upi man? No, it's okay. Izvo atetiita izvo zviri traditional zvine politics. Hatidi kupinda muchi politics. Kana mazvaikoko vanotina nazvo nenyaya dzepolitics waripo at that level DCC uko ndoanoita zvepolitics. Isu panapa ndizvechi zvepolitics toita zvetsika nechi nemagariro. Saka kutsika dzedu zvamakaita bambo kuti munotora tsvimbo kutora tsvimbo kuda kuchaya chembere yakadaro so ndandati jongwe neipaipa ndizi chimupai nekambudzi katimbura kakanaka kekuti kamubarire mbudzi dzake danga rake rizare saka timbura jongwe tseketsa mbudzi iyo timbura bambo ndeye kusumudza tsvimbo kwamakaita imimi makasumudza chii yekuda kurova chii dai anga ari mai wenyu ane zera rakadai ari umwe munhu waona ari kusumudza tsvimbo kuda kurova mai yako waita sei mbuya mune wana here waripi wanaiwa munogara nani okay munotenda mwari kuti mumupurisa wakasimba unakashinga mukadzi akazwa une mwoyo wechirume mari yebhazi mupurisa anofanira kuva kuti mari yebhazi because icost yasimudza mai yavo saka haifaniri kuti sabhuku chete pavari pamubhadhara mari yebhazi yemupurisa nasabhuku then momupa deadline anobhadhara by rini last date ndiani 20 April aitai kuti by 30 May munge mabhadhara zvinizvo 30 May munge mabhadhara zvinizvo sumuka imwe next case pamusoro ichanga mndandi ndinokutaura musati ndagara yes nyaya apa yakatangira kuti izosvike pairi nhasi nyaya inenge yabatirwa pamusoro ndakupai nguva yekutaura murume wenyu ndikakupai nguva yekutaura imimi handiti mamusapozi ngomataura nhunha dzenyu dzese ini handivharidziri munhu ndinoti mutaure zvamunoadii saka muda kuti titange futi nyaya tatopa mutongo aiwa changamire ndiri kukumbira pamusoro iyi handina kuziva kuti ndafunga kuti muda kutaura zvapidi zvatamwa ndange ndoda kutaurawo kuti ndakapiwa pandakagara nasabhuku wangu ndikabvisa zvise ndikabvisa mutete handisi kuramba kuti ndisabhuku wangu handina kuwaramba pakasimudzwa mutsvimbo ini ndai ndisi paiva ndange ndisi ipapapo pandotaura ndepekuti inini zvazoitika kudaro pasi kuchikwenda kumusangano wasabhuku pandoda kudaira ipapo musangano waitwa nguva yese zviri kuitika izvi vanhu vari kuita inini ndinenge ndisipo hangu toda kutaura chokwadi ndinenge ndisipo kazhinji panoitika kana mainputs panotambirwa ini ndinenge ndisipo ndinenge ndiri kubasa asi chakazonetsa wazogara padare conclusion inini wakautuma vanhu wakauya wakadzura matanda pamba pandinogara matanda iyi ataida kuisa ruzhowa wakanga wati mugadziri aiwa no that one is ncheno chidzokai kuna mogadzirisa nyaya iyoyo ikoko inogadzirwa ikoko kana iri kunetsa iyoyo musikagadzirisa ndizvi ishe saruchera ise saruchera ende mugadzirise nyaya yambuya neawa pamugano nechii zvese zviri ikoko asi for now nenyaya yenyu yamakaita kune chii kuna sabu endai motimbura iroro nejongwe nembudzi netransport yawo yekuya kunonodzosa wadzoserei by musi wa 30 May. Thank you. Next case.